ma12 dzeusiku vakanoka kekutanga handina kudaira, vachinoka kechi2 handina kudaira sino kundainzwa, kechi3 vakazoita zvokurova dhoo negumbo. Saka ndakati vandabvunza ndikati ndiani, zvikanzi vhura dhoo. Ndakamuka ndakavhura dhoo, ndavhura dhoo ndakaona ari masoja aripo 4. Saka pa4 hwavo 1 akanditi rara apa, ndakarara pamubhedha, ndarara 1 ndobva achibva andikwira, ndobva adzika, mumwe wacho wechi2 ndobva auya ndobva andikwira. Vamwe vanga vakangomira vakabata futi vachibva vabuda vachibva vaenda. Vakangoti imi vanhu vasina varume ndimi vari kutsvaga ndimunoziva vanhu vaisa matombo mumarodhi. Ndikati haina hapana zvandiri kumboziva, ende pakaitika chiitiko ichi ndandiri munhu wekuti ndaingogara ndimboswera ndiri mupi ndiri munomba. Ndomashoko avakakwanisa kungotaura. Handina, ndiri munhu aingotya kuti kana ndikati ndiende kuwana kupolisi ndaingotya ngoti ndosvika kuye ndichi ndakungonzi ndakutsvagirwa nyaya, handina kukwanisa hangu kuenda. Munhu andakangokwanisa kuudzawo mwana warenrod wangu ndoandakangokwanisawo kuudza, vandangotsvagawo mapiritsi ekunwa hangu panguva iyoyo. Anga ari mapiritsi yayo? Kungotiwo ngoti pamwe ndinogona kunge ndatakana utachiona kana chii zvongodzivirira. Mapiritsi anogeza kana mudumbu ndandakakwanisa kunwa.